6 months. Indian is mine. Guys, I'm on the zebra. Alright. Agar I'm out new with Pamushing. You also know that Ravana. No. I don't know about you almost go to the so I think I will do that. That's what she was out. One before wouldn't be which it don't say. Am I? Tukuchengeta zanaiso ndizanaiso dzatikuchengeta tikatenga imwe chete donza iroro mbudzi pano 8 dzangu inini ndakanyora uko mbudzi pano ini ndino dzangu mwana anodzakaipa vapepe varao sungai ina munywa listei apo nguru tore listei modzo indikachengeta kanyorwa zvakanaka wabazi rinyora list ende unyora pasta nawo nyaradzitemera nyararai zuva 5 mapurisa mwedzi uno tati vanhu venyanyarara mwedzi uno all right Zvinazvinopera kusheiwa. Zvinazvinopera kusheiwa. Zvakauya nekuisa kuti. zvakashira Chikori. Chikove where? Chikove. Temeri. Akuzanga achovere padhuze mukalomba chadwari kuri. Kupisa hapo. Kupisa hapo achovere kulomba akaenda kuno. Nashukuru. Changamini. Yakasarira basi. Amfaka Makapedza kuwa. takaenda kunogova. Tasvika kunogova pane zvinhu zvanga zvisina kunyorwa, zvasina kunyoresa musi wagova. Pane ainosheets angona kuita 21. Window frames angona 3. Doors 3. Doors 3. Yeah. Go and go open. Vabiyomwe vachiti zvakapera. Kwema musikaziva mukatenga. Ndakanyora. Mama documents mungani. Door frames pane 3. Window frames 3. Iron sheets 21. Iron sheets 21. Subwoofer 1. Hanga 7. Hanga iwa 3. Mira. Subwoofer 1. Hanga 7. Ne hanga iwa 3 pairs. Saka ndoza kuzakandarire. Mari yamawese bus. Nendaniwo ine hanga iwa ngai. So pakata issue yavo ndepekuti iyi material vakaitenga ndobva vaisa kumusha kuti papurazi pavari kugara ndopazvipa zvakaungana Kumusha kavakaimbera nekuti pasi. hazvina kuvakwa zvakaungana Ndizvo zviri baba.
Ndizo. Semurai. Sa issue yepengeni pekuti sezvo material ikangowenza nemba nepavari kugara vauti mumwe wotora zviri kumusha mumwe wotora pavari kugara ndo zvavanga vakada kuti kuira kuti izvo hatikwanisi kutei nini manje toda kudari mawirirana zvipi amaina baba inini ndakati handikwanisi kuteera zviruva ndosara nezviri pamba kuimi baba munoti ndokwanisa kutora ke zviri ipapo asi anenge akutotora zviri pamba imba ikatomira ndo vandiri kupinda mumba imomo dzimba dzematanda kuti ukoko ndo teta tichiende kunovaka nomwe wangu saka akaramba kunovaka saka iwe murume akaoma musoro sokoma imba iyi ndeyezvidhina isezvidhina anochiona nechugadi pane pamwe pakuda kuita ubaba husingashandi toda munhu anotanga afunga ukafunga zvinokubatsira kuti 21 marata nembe yemapango mudzimai ati ini handosara nembe yemapango inoshandisa ku 21 marata iwo kuti hati ikandikuwekere itaiwo $24 tati 21 itai 24 times 21 $504 bango ribo mutongo kuti kuita mari iwe ke ngwara mai tora imusha uri pana iwe tora zvinhu zviri kuko tisakupedza nyaya yako hatiri kuramba muchiuya mudare zvezviita basa nini pana ndichida kubatsirwa ndipo kuti mumwe wangu pakashayiwa zvinhu akaiswa mumaoko mawaperi saka nababa wese wati chiri pamba ipapo haana kuzotora musha zvinhu zviri kumusha mawindow frames ma6 pen ari kuita mari izvozvo ndazvinzwa ndikuti ndikuzama kuti iye anokwanisa kukwatanura hake asi panzvimbo isatipropa kuputsa isu tototi muri ngaiwande ndi madzimambo kaisi muri ngaiwande sechichare gongo iwe kuda kuputsa musha akuti handina iye handisa shonake ari kuti izo kugara pamba pavanga vachigara ava nemhuri dzaonana baba wavo ndopavagere nokuti avakanditi akachada ava pavari vari kurodya ndomanzwisisa ndikaita vari papurazi pekuti anytime angwakunziipamaspain penyini kuruzevha handiti saka imimi papurazi amai zvavakada kusara vari pa ndine mbeu dziri ipapo aekaka unokumbira kana shamari unotaura kuti kunze kunongochena kuti kukatochena kuti kudhara ndinogona kungokuteena ukakamba pamba pavo changamberi vane kebhini riripo rekuti aigona kutora kebhini uyu oisa pane the other end ogara svika kunze kwadi kwachena ava kusara mudzimba dzemapuranga dzavo izvi ndozvokuomera hazvisi kundiomera asi nzvimbo iyi ndii ndakaitsvaga ndidakaitsvaga kuti ndinge ndichipapo mudzimai ndiyasada inini saka uye mudzimai ubvisa inini pamusoro ndine imwe futi vakandisarendera vanhu takachitira nguva nyaya tikapedza kudhara katingowira nevazvozviva zvokusarenderwa vana vakurasi amwari ECD mwari namwe maada kuita chifamberi aiwa muda kuti kana baba vadiki vachiuya vanongozoti mune vana omuda kuvanza murisikana here chakanga chaitika vakanga vanditi ndibvi saka vakabwandisandira vana vanakuchitererekachicha musamhanye stereki amusochengeta vana amusochengeta vana aiwa vana ndenge chida kuchengeta tamusochengeta vana venyewe ndochengeta vana vari below 18 years muzvindowa vaenda kuna amai unogara naamai chamungade kuna baba kuya vachisapota vana finish chikoro vachiita vana mawindow frames ari 3 tora shamani madoor frames ari 3 tora iwe maanchisa 21 tora subwoofer tora murume anoda kunzwa music ari muimba yeplastic yakona kugara kabini hanga udangani
pane 2 dzemwana ipapa. Alright, pa 5 zasaura ngai. Tora 3. Mwangu akanga atora huku dzese. Amakamupa huku dzese. Ini ndaenda tuku anga iko kundotora. Shona yamai wako inoti kudi. Kati ambuya yako inoti mushamukadzi. Mushamukadzi. Kana usipe huku dzofa kuwana. Dawa tipopa mombe neti ababasa raigejwa ndakakupa. Iwe ndakapa yogejwa. Uda kubupa anga negejwa. na urwa kuwa 3 anga anditi mukadzi wokuwa ngani 2 sauta ruliwe kwangaiwa 3 Handidzide. amuzide tora shiri dzako nemapeza adzo neanga dzako nadzo nemabuilding materials ese iwewe kunze kuchichena wobva pamupa ugari kasi ezvinezvi zvinokupa wanenge kuti ugadzisima kuti urarame uriwo handizvozvo ndaona chanja chako chihombechi danda unogona kubata rimwe rigadzira mushe nechikumbiro mudzimai ndiye andiramba ondidzinga futi. Andiwata dzimai vairamba kuendovaka uko makatenga zvinhu marambana akachiendovaka kumusha kwaendovaka ndomunzvimbo yenyu mamuri munzvimbo ndiyani mukurenda imba yekurenda kaisi yako saka kuti uda kubuda uda kumuzirira musha kwako kuti ndisana kupaka option une usabhukuri kugara kautopisa mukebhini yako ini ndakupa zvese zvokumusha amai mivika zviri simple handi matimba ndemapango ingopazai mutori mawindo nechini marata muende unosara uri pai ndosara mukebhini. saka zviri simple chinogara mukebhini amai wasiya vari munhu ebe yapera kai solution ndingoti ngatigarisane zvakanaka nokuti tapedza nemi iwewo takupa wanomike kuti ubve kana wanatanga kabhini china next door kana musingagarisani ndizvozvo isusu tatiwo mabuilding materials nezvimwe zvese zviri kumusha ndezvako ende unozvishandisa madivi mai sungai manyaya yevana yavataura manozvandataura vana vachikatwa nani ava baba vachakona kuti mimiwo vanokubatsira here chikafu kuita mwana kuchikoro kupfekedza vana mutaurira muchibatsirana mazvinwa munobatsirana izvo ndo zvipamuye muma mukagara apa ndo kubasa kwavo tokubandiko kwavo sungai saka mungafambira ngaiwaomana